Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as ID. Ininiwo ndiri kuda kureurura kuti ndakanzwa amai vangu vachitaura neshamwari yavo, ende kutaura kwavo ivo amai vangu vainge vachirakidza kuti vakagadzira mwana waamai guru uyo ainge auya kumusha panguva yacho iyoyo. Saka paakauya kumusha akabva adarika nekumba kwedu. Saka ivo amai vaiita sekunge vanotenda shamwari yavo iyo yavainge vachitaura nayo pafoni, kuti zvinhu zvacho zvavainge vakaita zvainge zvakabudirira. Amai vakabva vati, handiti makati paanodzokera kuJoni anofanira kuti ange achizonditumidzira mari. Kana ndapiwa mari yacho, inini ndobva ndatora mari iyoyo ndobva ndanocherera mari iyoyo pakati pemharadzano. Zvino svondo rapera iro ndakabva mukutumirwa mari naye, asi handisati ndakwanisa kunoitora mari iyoyo. Ndanga ndafunga kuti tingoenda tose kunoitora kuitira kuti ndikwanise kuzoita zvinhu zvacho zvose zvamakandiudza nemazvo. Vachiri kutaura, dhedhi vakabva vapinda mumba, mama vakabva varakidza kuti vainge vadropa call yavo. Saka handizivi kuti ndoita sei neinformation iyi. I'm now thinking about my sister. Sister vangu vakaita vana 2 vakangoita zvekungomitiswa, and ever since pavakaenda kuSouth Africa, mama vanogara vachingoita kunge vanovapa macases like pavari. Kana kuri kunzi havana kutumira mari, mama vanobva vati, ibva pamurume wako iyeye waugere naye ushande uchizvichengetera vana vako. And marelationships acho anopindwa nasisi, they don't last at all. Kuuya kumba kwacho ivo sisi havatombouyi. We don't know when last pavakauya kuno kuZimbabwe vachibva kuSouth Africa, nekuti vanototumira pay yavo yose yavanenge vawana ikoko kuSouth Africa. Inini, even though I am now 23, but handisati ndambonyengwa nemukomana, ndinongonyengwa nevarume vevanhu. Ende kana ukatanga kudanana nemunhu paya, munhu wacho anozongotanga kukuita rough, but pakutanga anenge achiita like anokuda, but from nowhere anenge ava kuti unonetsa, hausi wife material type. Sometimes unokwanisa kungoti ndatadza kupinda paapp, data rangu ranga rapera. Munhu anobva atanga kutoti unongofunga mari mumusoro mako chete. Munhu obva atoti I am tired of you because unonetsa. Murume uyu paanenge achikuita rough, you then meet umwe munhu anenge ari loving and kind. Asi kana ukangotanga kudanana naye, anobva atanga kungokuitawo rough like the previous relationship yaunenge wabuda. I remember another guy uyo akandirova nechibhakera. This guy akandirova nechibhakera pandainge ndiri pamusoro pake. Ndakati ndiri pamusoro pake ndikabva ndati wivhi yangu yava nenguva ndakangoisa musoro. I hope kuti haisi kukuita turn off nekuda kwekuti wivhi iyoyo yainge yagarisa. Murume uya, instead of understanding zvandainge ndichizama kumuudza kuti wivhi yangu yasakara, because I was hoping kuti wivhi yangu yainge yava kusaburitsa kamweya kaya kanobuda kana wivhi yasakara. Murume uya instead ndokubva andirova negokora rake achiti uri hure unongoda mari. Andirova kudaro, iye akabva atoburuka pambedha ndokubuda murumu muya matainge takarara, ndokubva andisiya mulodge imomo matainge tiri ndiri ndega. West part mukomanashi, yes, raiva barika, but ainge atondi-introducer kuhama dzake, ende ainge ati anoda barika. Ndainge ndatoonana nemukadzi wake mukuru, but akabva azongondiramba because of that incident. Kumashure uko ndakambotengerwa maunderwears namama vangu, but chakandinetsa ndechekuti maunderwears iwawo kunyange zvawo airakidza kuti ainge ari manyowani,
but ainge achinhuhwa. Pandakaona kuti maunderwears andainge ndatengerwa namama ainge achinhuhwa, ndakabva ndabvunza mama, ivo vakabva vatanga kupopota ndokubva vatonditorera zvipfeko zviya zvemukati zvavainge vanditengera. But out of guilt ndakabva ndazoenda kuna mama ndokubva ndazonotora mapendi acho ndokubva ndamawacha zvangu ndikabva ndatanga kupfeka. So I don't know if it is related nezvese zvandiri kusangana nazvo, uye handina kana family planning yandakambogara ndashandisa kana yandinoshandisa. But kubva zvandakatanga kurara nevarume, ndakatanga kurara nevanhurume pandainge ndiine 16 years, ende handina kana kumbogara ndaita pamuviri. Last year chaiyo ndakaita I think 4 months pasina kana kumboona period. Ndakazongotanga kuenda kumaperiods mwedzi wechi5, but pacho pandakazotanga kuenda kumaperiods ndainge ndichingoburitsa mamwe ainge akaita mazigadi eropa. Izvi zvakazoitika mumwedzi wechi5 pandakazotanga kutevera zvekare. Mukomanashi, iyi ndiyowo nyaya yangu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo kune vedare, maybe ndingawanawo anokwanisa kundipa advice. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi henyu mukomanashe, ndokumbirawo muchinje voice rangu. Ndokumbirawo zvakare kuti audio iyi mundipostero kuna sekuru Samaita. Ndiri mukadzi ari over 40, handina kumbororwa, ndiri kunze kwenyika zvangu. Ndakakurira kudzinzari kwamai, mai wakafa ndiri mucheche, saka ndakakurira ikoko. Baba wakazoshaikawo tatopedza maform 4, asi waizvigarirawo muguta reHarare neimwe mhuri yawo. Saka chandinounza pano ndechekuti kuroorwa kuri kunetsa, asi mese mandinongofamba maimbotaurwa nyaya yezvikwambo, mukaimbotaurwa nyaya yengozi yekumusha yakaparwa kumusha kwana baba. Nyaya yezvikwambo izvi kana zvakaiswa kwana sekuru ndowakazviita. Saka mukubatsirwa uku zvikwambo zvakamboenda kunge zvaenda, zvakamboenda, asi ndakarota zvadzoka futi ndichirota kudai. Saka mukuzofamba zvakare zvanzi izvo, vana sekuru vayo vakatora futi mumwe mushonga vakadeketera vachideketera zvavanoita. Saka mukubatsirwa uku handisi kumbonatso kuona change, nokuti kana mari chaidzo dzinongoparara, kana kuti uvake utenge zvinhu, mari inenge ichingoparara. Ukada kuedza kuvaka zvichingonetsa, ukada kuedza kutenga zvinhu zvichingonetsa, kana kubirwa mari. Pamakore andagara muno, kana ndiverenge zvinhu zvandakaita zvishoma pamakore andagara kunze kwenyika. Saka apa ndakungotya makore angu ari kufamba, kuroorwa kuri kunetsa. Iko zvino kwakutaurwa, zvaimbotaurika hazvona kumashure uku, asi iko zvino kuri kutaurwa zvakare nyaya yemudzimu kuzvokwana baba ikoko. Ina handina kumbogara kumusha kwana baba, ndaingoshanya ichingoshanya. Saka mudzimu ikutaurwa kwauri kuita wamwe wari kuti ndo uri kutadzisa kuroorwa. Iwo zvino ndakungotya zvinongonzi kwese machechi postora ndinoenda, kana ndikaenda kunobatsirwa kana ndikaenda kunonamata, inongonzi mudzimu uda kutaura. Saka iniwo nokuva munyika yevatorwa, handizivi kuti zvinofamba sei kana kuti ndozviita sei. Vanenge vachitaura kumachechi ava havambotauri kuti zvinofambiswa sei. Kungotaurwa chete kuti mudzimu uri kuda kutaura uri pamuri, unongonzi namatisai. Saka ina handizivi kana kuti kunamata kwachona tinonamata, kutsanya kwacho tinotsanya, but zvinhu zvachona zvongoramba zviri panzvimbo imwe chete. Saka handizivi ni kuti nyaya yemudzimu zvinofambiswa sei, ndinozviita sei. Nokuti makore angu afamba sekuru, ndiri kudawo kuita musha ndichiita vana. Vari vakomana ndosangana navo, ndingati vakomana nemazera atano, oda kutoti varume, asi zvokuroora izvi havatauri baizvozvo manje. Ndobva ndikuita vari kuita nyaya
iniwo hangu handizivi kuti kana munhu ane mudzimu anozvifambisa zvinofamba sei, asi kumashure pano pandakamborwara zvikataurika nevamwe mai, but chandongoziva kuti ndakasisade kunzwa kunhuhwirira kwemapefyumu kana kwemapemu kana kuti ndizive kuti ndo mudzimu wacho here, zvaingotaurwa kunzi mudzimu uri pamuri. Saka indachikumbirawo sekuru kuti zvinofamba sei, uye pane vamwe baba vakambozama kuti vatibatsire ukumbirirwe, hanzi ukumbirira kuti tigone kunamata here kana kuti ukumbirira kuti tigone kuroorwa. Ndisingazivi kuti kukumbirira uku, but handina kuenderera mberi nokuti ndiri kuneyo vari kuZimbabwe. Ndisingazivi kuti zvinokumbirirwa here munhu asipo, ndopandinoda kuziva, uye kana zvichikumbirirwa zvinokumbirirwa sei, ndokumbirawo mundijekesere ipapo. Iniwo ndiri mwana mudiki hatizivi, semunhu akakurira kwana amai, kwana baba, ana baba havasisiko vese vakapera kufa, kwangosara 31, but madzinza ekuti munenge muchingotyanana zvakare nenyaya dzeuroi. Saka ndinotenda zvangu tichanzwa kubva kwamuri. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, inini I am one of your followers, zvakanyanya both kuFacebook and paYouTube. So nyaya yangu yakamira yakadai. I need your advice and I also need advice kubvawo kune Vedare. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 ekuberekwa. Ndakaroorwa nemurume wangu uyo ainge aine mwana wake. Mwana uyu mwana mukomana. Ndava negore 1 ndaroorwa nemurume wangu uyu. Takaita about 2 years tichidanana, kwava kuzoroorwa naye murume wangu iyeye. Pandakadanana naye murume uyu, inini ainge achindiudza kuti amai vemwana vainge vakatiza mwana paainge achiri mudiki diki. Pavakatiza, hanzi amai vakabva vangosiya mwana. Saka pese apa kubva amai vacho zvavainge vakasiyana nemurume wangu, mwana uyu ainge agere kumba kwemurume wangu uko kune vabereki vake. Paakazotangawo kuenda kucreche, ndo paakazotorwa nababa vacho vainge vava kugara naye. Saka inini ndo pandakazotangawo kudanana naye murume wangu ipapo. Pese apa paaigara nemwana, inini ndaitopota ndichitoenda kunomuona nemwana wake iyeye. Ende inini nemwana takabva taita a bond. Inini I am someone who loves children very much. Ende takabva tanzwanana zvekuti ndaitogara ndakamutengera toys and stuff ndichitomuendesera nekutomutora ndobva ndaenda naye kuma jumping castles and stuff. Munongozivawo zvinhu zvinongodiwawo nevana. Mwana iyeye akabva andida from day 1 ende inini I loved him too, kunge mwana uyu ainge ari mwana wangu chaiye. So after 2 years of dating my husband, tainge tatova nebond riri serious nemwana zvekuti mwana uyu aisada kundishaya chaiko. Everyone was shocked of how we had clicked nemwana iyeye. So pandakazoroorwa nahusband wangu, I was so happy, ende vanhu vekumba kwavo vakabva vandida zvainge zvisina kana ani akamboona. All of them, kubva kune hanzvadzi dzake dzese dzemurume nevabereki vake, vose vanhu ivavo vainge vachingondida, vainge vakangoonawo mabatiro andainge ndichiita mwana, and they saw kuti I didn't have fake love nemwana, asi mwana uyu ndainge ndichitomuda kubva pasi pemoyo wangu. Nguva yese iyi kubva pakasiyiwa mwana, amai vacho vaingofona apo nepapo vachiti ari sei mwana, but she never cared that much nemwana. Even mwana akarwara chaiko, baba vacho vaitongozvionera vari vega. Saka ndakati ndapinda mumusha umu gore rapera, takabva taramba tichingowirirana nemwana sezvatainge takangoita from the start. Mwana taigara naye inini nemurume wangu. Tigere kudaro, vanhu vekure vaisatoziva kuti mwana uyu haasi mwana wangu. Even paakazotanga kuenda kuschool, maticha acho vaingoti inini ndini ndainge ndiri amai vemwana. Iniwo I was happy about it and my marriage was okay. We never had any problems at all.
inini nehusband yangu taitofara tichitoti tava nefirstborn yedu kare. Zvatichaita nawo tava kungomuzvarira mwana wechituu manje. Taienda kwese kumatrips, mavacations aya nemwana, and we were so happy. Saka nyaya yazondiunza pano ndeiyi. Recently amai vemwana vakangotanga kuti ndava kuda mwana wangu kuuya zviya zvechisimba achiti anoda full custody yemwana, ende baba vacho vakabva vati kana hazviiti nekuda kwekuti iye ari kuita zvechihure kwaari kugara ikoko kujoni nezvikomba, hanzi ari kuda kunodii ngaasiye mwana kuno, kana auya anozouya achimuonera pano. Inini manje ndava kushaya kuti ndoita sei, but at the same time amaiwo vane right yemwana cause mwana uyu ndewavo. Handirambi hangu, but my problem is zvinhu izvi zvava kuitika zvava kutondipa stress kuti mwana kana akaenda apa nemudiro wandinomuita, mwana uyu ndichazomuona here? Apa iye anotochema kuti ndinoda kugara namama, ende kana mwana uyu achiti mama anenge achirevera inini nekuti ndini mama vacho vaanoziva. Amai vacho vanobva vaita hasha kuti iwewe wakadyisa mwana wangu, why asingandidi? Inini mwana uyu hapana kana zvandakambomuita. I only gave him love iyo yaainge asingakwanisi kuwana, love yaainge asingapiwi naamai vake. Saka naive hama, is it normal what I am feeling? Is this love that I feel for mwana uyu? Is it normal? Mwana uyu haasi wangu, but love yandinomunzwira yakanyanyisa. Now I am so stressed, handidi kunyepa, and now ndakazvitakura. Pese apa mwana uyu anga achitofara achitoti mama umwe mwana wedu ari kuuya mama, hameno so zvinhu zvacho zvava kundidya mumwoyo. Saka ndanga ndichidawo kubvunza kubvawo kune vedare kuti is this normal zvandiri kuita. Ndinenge ndakatarisira hangu maadvices mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi inini nemwana wemurume wangu tine bond, a strong bond, ende pari zvino ndakazvitakura. Saka amai vacho vari kuti ivo vari kuda kutora mwana uyu nechisimba, nekuda kwekuti inini ndine bond nemwana uyu plus ndakazvitakura, ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzotoita stress. Please vedare ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Let us try to comfort here. Vedare awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.